kuti uyu ndiye achamira neni when things are not okay. Ndaitarisira kuti Mephibosheth uchava close to me nekuda kwezvizhinji zvandakamuitira muupenyu wake. I'm sure in life vazhinji we've experienced that. Kuti tine vanhu vataitarisira kumira nesu nekuda kwekuti tine zvatakaitawo muupenyu hwavo zvekuti hazvaigona kuti vatikangane when things are not okay with us. Tine vanhu vatinofungidzira kuti vatinotarisira kuti avachamira nesu nekuda kwekuti tine kwatakabva, tine nhororondo, tine kudyidzana, tine kuwirirana kwatakaita. But to tell you the truth, munhu panoti munhu ndo panoita kuti uzoziva kuti there are times ekuti vaunotarisira handiwo vanogona kuzomira newe. I've seen people vanobatsirwa neshamwari more than their family members. I've seen people vanobatsirwa mumachallenges neshamwari nemadzisawira more than their family members. Yet munguva yekuti zvinhu zvaifambawo zvakanaka, ane zvizhinji zvaakaita kumhuri yekwake, ane zvizhinji zvaakaita kurudzi rwekwake, but iye pazvakatanga kusafamba zvakanaka, verudzi rwekwake vakasuduruka. Only strangers came to rescue munhu iyeyo. Reality life. Pane nguva yekuti uneva unotarisira kuti kana zvadai ninga anofanira kundirangarira nekuda kwekuti takambofamba takadai tikaitirana zvakati nguva yezvakati pazvairema. Uzapane pamwe pekuti paying back iri kuitwa nevanhu muupenyu hwako inokurwadza kusvika paextend yekuti unoshaya kuti konai sei vanhu vakundibhadhara nenzira iyi kana ndakambovaitira zvakanaka zvakadai. Pane nguva yekuti unonzwa sekunge wakaabuswa, wakashandiswa. Why? Nekuti panguva yekutambudzika kwako nekunetseka kwako, people will separate themselves from you. But when things were okay, waiva a good heart towards others. So David chiri kuita kuti abvunze kuti Mephibosheth aripi, anoziva kuti murume uyu ndindakamufunga, ndakafunga nezvake. 2 Samuel chapter 9, David anoti ariko here wemba yaSauro, kureva kuti iye mukomana haasiri akafunga, hana kuya kuzochetera kana kunyengetedza King David, but mambo vari mupalace vachidya zvakanaka, vakashayiwa hope nekuda kwaMephibosheth, vakati ariko here dai munomutora. Mephibosheth wauya by grace nenyasha dzekuti warangarirwa, but vakamurangarira kana vaakudzingirirwa, vaakumhanya, vaakutiza hondo, Mephibosheth haagone kujoina. Anobva ava nepfungwawo dzekuti ndaakufungawo manje kuti umambo hwababa vangu, umambo hwasekuru vangu Sauro hwakudzorerwa kwandiri. Ariko kuLodhiba hakuna chaaifunga. Ava mupalasi adya aguta. Mambo David vabuda mupalasi, pane kuyu iri kuitwa naAbsalomu. Uyu anosara akagara, haajoine munhu akamurwira, akamubatsira, akamutora kuLodhiba. Anonzwa kuti now I'm settled. Now I can think. Zvanzi pano naZiba. He thinks that umambo hwakudzorerwa kwavari. Kureva kuti asvika mu situation yekuti ane zvaakufungawo nekuronga, haachada kufamba nepfungwa yamambo, ane mafungiro aakuita. Pane nguva yatinoti tauya kuna Mwari, we surrender everything to him. But kana zvinhu zvafamba zvakanaka, zvimwe taakumeka madecisions tiriso, we now think. Bible rinoti your mind must be renewed by the word. Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neevhangeri. Zvoreva kuti wauya kuna Mwari, you surrender your thinking to the mind of Christ. But pano nokuti zvinhu right, ane zvimwe zvaakufungawo. Zvinhu zvichiri kunetsa, hawaigona kuita busy nekuda kutsvaka Mwari nekunyengetera nekutsvaka Mwari. But zvinhu zvafamba zvakanaka, unenge waakufunga pamusoro pemabusiness ako nezvinhu zvako to an extent yekuti you become busy because you are now blessed. Usiri blessed, waiwana nguva, zvinhu zvichiri kurema nekunetsa, hawaitadza kunyengetera, hawaitadza kupfugama, hawaitadza kuchema nekunamata kuna Mwari. But when things become okay, you relax as Mephibosheth. Unozorora saMephibosheth. Unonzwa kuti ndine zvimwe zvandaakufungawo. Iya David yekuti ari kutiza, ari kubuda muno muJerusarema ndeimwe. So he remained in Jerusalem. Ziba ndokubva atevera. So kare zvaindinetsa kuti sei mambo vakafunga kutora zvese zvina Mephibosheth kuti zvipiwe kuna Ziba. Yet isungano yavanga vakaita naJonathan.
sungano ya David na Jonathan iri kukundwa kana kuti iri kubitwa nezvaitwa naZibha. Zvii zvaitwa naZibha zviri outstanding, zvinokonzera kuriveswa kwesungano, zvinokonzera kuriveswa kweblessing yangapiwa Mephibosheth. Iyi mystery the New Testament church, iyi mystery chinhu chakavanzika pamusoro pebasa rakaitwa paCalvary na Kristu Jesu. David asvika pachikomo, saJesu mwanakomana waDhavhidha aenda pachikomo cheCalvary. Ipapo ndo paari kutipa denga nekuti ropa nemvura zvakaerera. Aripo Jesu pamuchinjikwa ndo paari kuunza exchange yevanga vakaraswa, vakatsikirirwa rejected people, vakatenda maari, ndo pavakuwana ushe hwaMwari. So David ari pachikomo, Zibha anotevera. Zvakatakurwa naZibha zvaakauya nazvo, zvanzi wakauya aine bread, chingwa, akauya aine wine. That's a shadow picture of the body of Christ, muviri washe. Asvika pachikomo aine chingwa newine. Tikaenda pachikomo cheCalvary, aripo iye Jesu ari kutifira, muviri wake ndo chingwa, wine ndo ropa rake. Saka Zibha pauya pachikomo, mutende auya paCalvary, ari kuti ini andaigona kuwana favor kusvika ndatevera pano pachikomo ndiine chingwa, ndiine wine. Kureva kuti nhau yakaitwa paCalvary inhau yakaunza a law of exchange, kuti vari rejected, vasingagone kugamuchirwa nekutarisirwa, vawane mukana neopportunity yekugamuchirwa uye nekupiwa favor. Saka makaona kuti paCalvary pane exchange yakaitwa, kuti mbavha yanga iri meant for hell yakabviswa munzira yegehena, ikanzi surely I'll be with you in paradise. Opportunity yezvakanakisa inogona kuuya iine kademand kezvaunofanirwa kuita. saZibha haana kungotevera, asi akatevera as a helping hand to the king who was running away. Ari kutevera aine pfungwa yekuti ndiri kundobatsira. Gamba kupera kwenyaya ndiye akabatsirwa. Mephibosheth wasala muJerusalem haana chaari kuziva kuti kuna Zibha atevera, ende kune law of exchange yaitika ikoko. Mambo vari pachikomo, King David, vakabva vataura shoko rekuti whatever changa chiri chaMephibosheth. Then the king said to Zibha, all that belonged to Mephibosheth is now yours. Sister Nyasha and Yovo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mukoma Benji Shiro Pakadiko pa France, bonjour, bonjour. May the good Lord bless you. Jeremiah Magidi, may the good Lord bless you. Eva Jairos, God bless you. Thank you so much, guys, for tuning in. So, zvese zvanga zviri zvaMephibosheth zvakaiswa muruoko rwaZibha nekuda kwekuti akasvika pakufadza nekubata moyo hati yamambo, kuti although I'm running away, but there is still somebody who still trusts that I'm still anointed to rule Israel. I still carry the grace, the authority and the power, although I'm running away. Munguva yekuti David ari kutiza hondo, makava ne opportunity yekuti David agone kupawo Zibha zvinhu zvikuru zvinokosha. Hama dzangu, kune nguva nemukana unozvipresenta sekunge it's not the right time. Pane nguva yaunonzwa kuora moyo nekuneta pakunamba kuti inzwa sekunge Mwari vakusiya. Vanoramba vari Mwari. Vanoramba vari Mwari vakatendeka vakarurama vamasimba ose nguva dzose. Munguva yekuti Jesu une mavanga, iye ndiye anoporesa, the healer. But paakava nemavanga, there was an exchange yekuti isu kurwadziwa kwedu taakuporeswa nokuti iye ane mavanga. So healing yedu yakauya pamavanga ake. By the stripes of his wounds we were healed. Zvoreva kuti zvinoitika pana Kristu zvinoita sekunge iye ari kurwadziswa
ari kukuvadzwa. Gamba zvazvinoreva ndezvekuti kukuvadzwa nekurwadziswa kwedu kwaakupera nekuda kwekuti kuri kutangawo paari. Kanzana kuri zvakanaka pana. Mukutuka kwake, mukurwadziswa kwake nemukurohwa kwake, mune favor nenyasha dziri kutapukira kwatiri. Jesus as a person akarohwa akava nemavanga. Mavanga iwayo akava nechirevo kwatiri chekuti by the stripes of his wounds we were healed. Zvoreva kuti pane opportunity, pane favor inouya kwatiri nekuda kwekuti pane zvisina kunaka zviri kuitika paari. Kurohwa kwake nekushungurudzwa kwake kuchitunzira rugare. Zvoreva kuti mukunamata mune nguva yekuti unoona sekunge Mwari vatisiya hapana zviripo. Picture iyoyo nenguva iyoyo wakaipa zvaanoda ndezvekuti uregere kunamata Mwari. Kana ndichireva kunamata handisi kutaura munamato, ndiri kutaura kunamata, kuita zvinotaura Mwari, kurumbidza Mwari, kuonga Mwari. Why? Because nature yemunhu asiri led by the Spirit of God. Ukamuona akuwoshipa, akurumbidza Mwari, pane zvakanaka zvaitika, pane zvinomufadza zviri kuitika. But when things are not okay, the heart of worship inofa, inotsimbirirwa nemarwadzo. But I've come to tell you this: greater opportunity, greater blessing inoflowa kana zvichiita sekunge hazvina kumira zvakanaka, sekunge Mwari vakusiya uri mupain. When you worship God in pain, une zvaunodenha mudenga, une nyasha dzaunogona kuwana, nekuda kwekuti zvinoreva a dimension iri greater of faith. Kutenda kunoratidzwa, kunomanifesta zvikuru sei kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, zvichirema, zvichirwadza. Iwo ufugama woti Mwari makanaka, Mwari makatendeka, mutsvene kudzwai wongwai. Zvine zvazvinono minister Paul and Silas vari mujere, sheni dziri mumaoko akasungwa, masuo akavharwa. They began to praise and to worship God. That was not the right opportunity or the right time. They were supposed to cry, but Bible wrote vakarumbidza Mwari. And there was an earthquake. Hama dzangu chinhu chinonzi earthquake, panenge pashanda simba zhinji, kuvhurwa kwemasuo ese, kudonha kwecheni. That was a greater miracle. But yadenwa pakuti kudii, kune vakafunga kurumbidza Mwari panguva yekuti it was not the right time. Pa common sense, it was time to cry. Asi vakati, we are not going to cry, but to worship him, to give him praise, to give him honor. Kurumbidza Mwari munguva yekutambudzika kunodenha zvakakura zvausingagoni kuwana paunorumbidza Mwari when things are okay. Let me put it that way. Nguva yekuti yaunopfugama uchitenda nekurumbidza Mwari, zvinhu zvakakuomera zvichinetsa, iwe uchinamata nekurumbidza Mwari, pa stage iyo yekuti vanhu vakakutarisa vanoti unofirei, hapana chiri kufamba wani, unonetsekerei kuramba uchienda kuchechi, uona upenyu hwako huri kuita wese. Hama dzangu pazviri kuita wese, pazviri kurwadza nekurema, anoramba ari Mwari. Nguva iyo inguva yekuti ukamurumbidza ukamuonga, pane zvaunodenha munyika yemweya. David hapana paaigona kuti ari mupalasi make ongoti Ziba, tora zvese zvakapa Mephibosheth. But David wakareleasa a greater blessing to Ziba when he was running away from Absalom. When he was running away from Absalom, ndo pakava ne opportunity yekuti Ziba agone kuva neimwe pfuma neimwe favor. 2 Kings chapter 13. Munoona kuti murume anonzi Elisha kurwara, akuda kufa, ane favor ne blessing nenyasha dzaakapa kuna mambo. Mambo Ahazi vauya kuzoona Elisha achirwara, vakaudzwa zvekuita a prophetic action
yaita kuti vagone kukunda hondo dzese dzichauya even Elisha asisipo. Kureva kuti Elisha akati mukurwara kwangu I still carry the grace and the favor yekuti ndikupe victory mu future. Elisha waiprofita waita zvizhinji, but pane nguva yaakava neopportunity yekupa greater grace kuti mambo vazowina hondo dzese dzichauya. But during the time yekuti he was now sick, mambo vakatoya vachichema kuti Elisha ari kurwara, but havana kuziva kuti mukurwara imomo mune opportunity. Even mukufa kwake Elisha kune murume akakandwa muguva akaita back to life. Kune dzimwe nyasha, kune imwe favor yakavigwa muchinhu chaunofungidzira kuti kana musituation yausingatarisire kuti pangangobuda favor ne blessing pa situation yakadai. Kunamata nekurumbidza Mwari in hard times, munguva yekuti zvinhu zvakaoma pasina a picture yekufamba kwazvo zvinhu zvichirema. That's a picture of greater faith. Nokuti on the picture iri mu natural realm I picture yekuti unoneta. Hama dzangu zvinonetesa zviriko, zvinopa vanhu kuneta zviriko. Wakaipa unotirwisa, unopresenta ma situations ekuti wega unonzwa kuti now I quit handishazvikwanisa. I've come to tell you this. Tevera pachikomo chenyasha sezvakaitwa naZiba. David ari kutiza, but maari mune nyasha. Unodenha zvizhinji ukanamata Mwari mu situation inorema nekunetsa, inooresa moyo, womira pa situation iyoyo woti Mwari munoramba muri Mwari. Zita renyu rikudzwe riongwe mukurema nemukurwadza kwazvo. Une nyasha dzaunodenha zhinji ukagona kurumbidza Mwari mu situation ine kurema kunorwadza kwakadaro. Paul and Silas vakaworshipa Mwari, havasi muchechi, haisi time yeworship, vari muprison, vaine cheni, vakaworshipa Mwari, zvikadena simba raMwari rakanyanya. Kune zvizhinji zvinoriliswa musituation yausingafungidzire kuti ingabuda zvizhinji. Shoko rinoti unless the seed dies, mbeu ikasafa haigoni kubereka zvizhinji. Zvoti kune zvimwe zvizhinji zvakavigwa mu process inenge kufa, mu process inenge kurwadza kana kurema, munenge makavigwa a greater and a higher blessing. Ndaona Mwari vachiita zvinhu zvinenge muupenyu hwangu. Munguva nemu situation yekuti unofila kuti apa hapana chinobuda zvinhu zviendeke, but mweya mutsvene unoramba achikusunda to continue to save, continue to worship God. Neimwe nguva yekuti people they can even abuse you. Moza pane nguva yekuti unenge uchishandira Mwari, but vanhu vokushandisa munguva yekushandira Mwari. I don't know kana uchizwisa. Panguva yekuti you are serving the Lord, uri kushandira Mwari, and people will abuse you in the name yekuti you are serving God. I've passed through such a time yekuti une a heart to serve God, and people will just abuse you in the name yekuti you are a pastor, just do this because you are a man of God. Vanhu vanogona kukuabuse, but don't lose heart. Continue to save, worship and honor God. Why? Because kuzviita munguva inorema ikaoma kudaro zvine zvazvino minister pathrone yaJehovha. Mbavha payakati kuna Jesu, Ishe kana makuya mumambo wenyu, kurati yakaona ushe even muna Jesu ari pa cross, muna Jesu ari pa pain. Jesu akati, what I need to give you now, haisi miracle yekuti udzoke back on earth, I grant you paradise. The best chinhu chatingadisa muupenyu kuva muparadiso is to make heaven. Opportunity iyoyo yakapiwa rimwetsotsera yapa cross. Why? Nekuti akava nemeso asina kumudzivisa na kumutadzisa kuona ushe hwaMwari even mu time yekuita sekunge azvioneke. Vamwe vane zvavaiona, vamwe vane zvavaitaura against Jesus, but mbavhai yakatarisa kuna Jesu ikati, Ishe kana makuya muumambo hwenyu mundirangarire. Jesu ndokubva aisa a promise yedenga, a promise yeheaven.
ndichange ndiine wemuparadiso. Kureva kuti the best yaKristu chaakapa munhu chakakura idenga. Akarireleasa papi, akaripa papi? When he was in pain. Aine zvipikiri, ane kurwadziwa, ndo paari kupa denga kumunhu agona kutenda nekuona kuti uyu ndiishe. Ishe, kana maakuya munhu mambo wenyu, mundirangarire. Hama dzangu, time, nguva yekurumbidza Mwari nekuonga Mwari ine ropafadzo rakakura is the time when things are against you, when things are not okay. Why? Nekuda kwekuti wakaipa unoda kushanda ne situation iyoyo. Wakaipa unoda kushanda ne situation iyoyo kuti urambe Mwari, kuti usarumbidze Mwari, kuti usanamate Mwari. Bouncing back here Job, strength yakabva pakuti mune zvese zvakaitika against his life wakaziva kuti Mwari ndiMwari, ndinofanirwa kunamata nekurumbidza Mwari. Wakaipa maattacks ese aakaunza against Job, aida kuti mukurwadziwa murume uyu arambe Mwari, asanamate Mwari. But pane zvese Job wakaramba achiwoshipa nekunamata Mwari, akadena zvakakurisa. Bible rinoti the end part of life ya Job was greater and better than the first part. Imagine the devil was against while wadziwa nekuona pfuma nekubudirira kwa Job at first. Akaataka zvese. But nekuda kwekuti Job wakaramba akamira nekutrasta muna Mwari, his end, the last part of his life, yakava greater and better. Zvabva pakuti kudii? Zvabva pakuti Job unoramba akamira mukutenda nekuremekedza Mwari despite pain and hard times. Rumbidzo munguva yekuoma kwezvinhu ipicture yefaith yakakura inodenha nyasha zhinji kuti dziuye muupenyu hwako. Job 42 from verse 12. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. Kana Bible ratanga kutsanangura kuti Job anga akapfuma kubva pavhesi yekutanga, rozoti pano the Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. Zvoda kuti akawana a greater and a better blessing at the end. What was the secret iri pakati mukurwadziswa nemukuremerwa nemukuoma kwezvinhu? Wakaramba akamira pakuti Mwari ndiMwari. I cannot curse God, but I can only worship Him and trust Him. Though He slay me, but I worship Him. Zvizhinji zvinodeneka musituation yekuti ukaitarisa inoita sekunge it's not the right situation, the right atmosphere to worship God. The later part of Job, he was blessed more than the first. The secret iri pakati yakadena that greater and better blessing. Wakaramba wakamira mukurumbidza nemukutenda Mwari. Hama dzangu, kurumbidza kuremekedza Mwari musituation iri kukuremera yakakuomera kudaro, zvino register greater faith and trust in Him. Kurumbidza nekuremekedza Mwari in hard times kunodenha ropafadzo yakakura, kunodenha ropafadzo yausingagone kuwana paunoremekedza, paunorumbidza in good times. Why? Because in hard times panoburitsa a picture of trust, a greater picture of faith. Wakaipa zvaanodawo mu hard time ndekuti unete, uore moyo, unzwe sekunge haasi Mwari. I've seen people worshiping God vari pama wheelchair. I've seen people worshiping God very blind. I've seen people worshiping God vaine ma challenges. Why? Kune chaka minister mavari kuti although I'm in this challenge, He remains God. Anoramba ari Mwari.
At your stage, at your level, you need to keep on trusting and believing in him. Oza vamwe situations dzinokuoresa moyo nekukunetesa kuti sana mate Mwari situations kuti vamwe vakapinda madziri vanoona sekunge hapana chingavatadzise kunamata Mwari nokuti vari musituation iri worse. Imagine a blind man worshiping God. Imagine somebody on a wheelchair worshiping God. Imagine somebody ari kutorwara but still worshiping God. What can hinder you? What can hinder you to give him praise and to give him honor? There is a greater blessing when you worship him in a time where everything is contrary, is against your life. Remember the best yake yaakapa munhu pa-cross, he was in pain, but akarisa blessing and favor kuti ndichange ndine kuparadiso. Ziba wakatevera King David vari kutiza Absalom, but mukutera kwaakaita akasangana nefavor yakakura nekuda kwekuti wakaramba wakamira namambo even when the palace was taken over by Absalom. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Have a blessed week. Mwari vakukomborerei, masuwa azarurwe, nyasha dzidirurwe muupenyu wenyu. Mushawe chinokumisai kurumbidza nekuremekedza Mwari, nokuti Mwari vanoramba vari Mwari, vakatendeka nekururama. Musituation inorema nekurwadza, ngavapiwe mbiri nechipo cheupenyu, nokuti ndiwo Mwari murwiri nemuchengeti weupenyu.